Madoka chere mabuja akanaka dzauya dzanyasi dzakanaka dzozuwa rochigumi noshanu mumwedzi uno wakubvumbi ipapa macheche mhanduwe agoburika achireketa akati imi zvamuri kuda kuita zvokuchinja bumbiro romutemo aiwa basi yanai nazvo wanyora tsamba kudare paramende wakati imi rekerai wakomana rekerai kuno heno kuti zvichatetekewa chere wagototi zvamuri kuda kuchinja bumbiro romutemozve kana pamberi paMwari zvinotoita kurambiwa chaiko zvinomirika banazvo rekai tione kuti zvinosvika kupizvo toramba takaringa apa mapurisa agototi tiri kuferefeta izvezvi paita kutanda kuferefeta majaira jairos kuti sei ari kuramba achiburitsa zvinhu zvokunyepa achiti mapurisa ndo ati zvakati wakomana panobva pano kunyepa kuti aiwa uyu ngwawo mhanduwe dai ariwo kwamainini angadai akatobatiwa kare kusungiwa chaiko nokutoti majaira jairos arikutoti ndirimo ini ndiripo palibe anondiita chinhu nekuti wari kundiziva rekai tirambe takaringa kuona rekai zvizonzi nevamwe aiwa kureka kufananidza nguo nodzatarubva nokuti panonyangarapo wamunangarwa watambira Gayton Mackenzie achiuya noshiri yohungwe akati aiwa chiweziva choshiri yenyu ichi takuunzirai chakanga chatorwa noachena wakare kare tikati aiwa makorokoto makona maita tuzvinu kuno heno kuti mapfupayo aisiwepi ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichitekaira sei chazongwaka kuti peno ndiane handa kana kuti mumwewo wako iwawo asi nehanda iyo ndiyo wanenge wari kunyanya kuda rekai tirambe takaringa hedu kwainoperera nyaya yacho kuti ndokupima MP wobato roCCC kuchiredziyo pakati chiredzi central ropafadzo makumire kwayagorambidziwa kusangana nohwarawa dzaangada kusangana nadzo pachovhani mapurisa agonzi kwai kana uri kunyanya kuda kuwaona enda kumba kwako nawo idini ini zviri kuitika idi heno rekai tirambe takaringa kuona apawo mutongi mukuru uri kumaraba kwaburika kutoti ari kusiya basa zuva rochigumi noshanu mumwedzi watiri kubata iyo rekai tione apa wamwe wagototi imi zvatoreketika kudari chimirai muone wachizvichinja ipapa nokutoti anenge akupotsa kaakumbwa nyaya iyo yokuchinjiwa kubumbiro romutemo iyi pakanyangara mhanduwe rekai tirambe tichiona kuti wanosvika kupi nayo tichafa matamba nadzo anozikana nokuti Teach Matters kwaya agonzi uya kudare iwe wakaponda dautokusunga kwaya wakonzeresa kuti munhu anotekaira notsoka apfe mutsaona yomugwagwa culpable homicide mhanduwe rekai tione kuti anoiburika chere iyoyi paya kwai yagoitika mugore ra2024 usaya kuti gore rapfuura rese waiitei kuti wazodhande nayo nyaya yacho nyasi mabuja zvomunyika medu zvakaita kuoma chaiko rekai tirambe tichiringa zvedu apawo umwe ari MP woCCC Bridget Nyandoro hakuburikapo kare nevamwe wakuru waZANU-PF mhanduwe panga pakanyangara aiwa kana mazogara heinyuka aiwa musangano unoda kupiwa sando dzawo nokutoti pakuronga chete kuronga kuti warambe warimo mukutonga aiwa wanomasimba wanouya nefani rekai tirambe zvedu tichiona kuti zvinoperera kupi ukuwo chivhayo ari kugoti ndapa motika mwana wamagaya pokare nhamupanozviuru 50 kwaya mufana anetsa ari kuita uyani chaiwo kuita mashiripiti imi rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinosvika kupi tinonga tichinyepana mapurisa ozaita rapiya ari kuti yoti asunga vanhu vanopfuura 100 wari kundogara pese pese kunge howa rekai tione kuti zvinosvika papizvi kwai muwandiro wari kuita vanhu ava muguta muguta roHarare waita kunyanya imi rekai tinenge tichikunyepai mhanduwe kuti zviri kutekaira papi
wobhangiro nyika vari kuti iwo tadzima rezinesi rokusenza reiya inonzi Cashbox Financial Services Microfinance Bank rikaiti kuona kuti zvinosvika papi izvozvo. Kwaina muturi kana madhiniwa nokusaika nokudhura kuri kuita mafuta omotika paigorekerai kutekaira garai panzvimbo ibodzi muyembe wakadari kutsvinya kwakadari mhanduweka aiwa idihwi tatazviona baizvi apa wana mukoti wari kuramba mabasa wakati aimi kuda kuti jairira kwaimukuti pamadhora 30 basi okuti takiingidzirai mari asi moreketa kuti tabva tapa basa hurumende makurukutu chaiwoyo mari nayawe zvakaita kuoma. Tikaiti rambe tichiona kuti vanosvika kupi nokuti zuva rochi20 mwedzi uno wari kunzi wari kuti wada kuita zvokuratidzira ipapo. Iye muturi Ncube kwayagoti kupana toda kuti mari dzokukwira dzokutekaira nevanhu mabhazi dziite shoma, saka kubva izvezvi tangombomira kuti wanounza mabhazi wachajiwe mari yojuti imi ndikaitione mhandu yekuti zvinosvika kupi izvi tinoramba takandoringa zvedu nokutoti ipapa ngatiringe dziri kuitika pasi rese. Kwai America yagounza masoja ayo mamwe kuti abatsire guta Cape Town kuti riite zvokufundzisa wana mapurisa oguta. Pano nyaya apo ngawangwarire uko AfriForum kwairi kutoronga ipapa kuti itengese mhandu wetu muchinjiko tuchena tunosvika zviru 3 kuti waende kotuisa kuAmerica. Imi pakaoma idi kwai kanenge kaida kuisiwa kabodzi kusvikira twakwana pa50 madhora okuAmerica pakabodzi. Wakaita kuyaboya marema yawo vanoramba vachinyepana nawo zviri bebasa izvozvo. Tikaitione zvedu kuti zvinosvika kupi zvichipera sei. America imwe kambani yokuBritain Clearscore Group kwaiyagoti tida kupinda kuCape Town totandire ikweyo kuramba tichitambanuka tichienda rikati makorokoto. Rikaiti zvoone kuti zvinosvika kupi izvozvo. Dare rokukinya ragoti muChina ngari kuda kutora manyerere makuru kuti aendese kunyika kwacheko. Aiwa kwainga abhadhare churu chibodzi ngabhadhare miliyoni ribodzi romari yekukinya kuita churu chibodzi kuita zviru 900. Tikati aiwa zvisvino pokare kwai achagara mujeri komwedzi 12 gore rese akakwechemedziwa mhanduwe. Tikaitione kuti vanozviita chere. Apawo nyika yeBotswana nonyika yeMadagascar wakutoti tikuhwadziwa fani kuti kuno vanhu vari kuisa mafuregi edu mhanduwe mureza yedu kwairi kuisiwa pazvikepe zvavo kuti wakone kupfuura kumukana wokuHormuz. Imi rikaiti tinoramba tichinyepana kuti zvikutekaira sei. South Africa yagoisa vanhu vanosvika 24 kuti waite ndo vanhu vari kuenda kunyika yeBotswana kumutambo ichatambiwa ikweyo. Tikati makorokoto ipapo makona kaitirambe tichiringa kwedu munondoziva kuti paribe zvakadando. Nyaya yafadza vazhinji nyasi kuno kereke inonzi Alfred Street Baptist Church kuAmerica kwai yagoisa miliyoni romadhora okuAmerica kuti rimise kupwanyiwa kwedzimba dzinogara mhuri dzinosvika 300 dzavanopinda nadzo munharaunda mavomo. Tikati maita tusvino mazvikona imi ndimi vanhu chaivo vanodiwa vakareketiwa kare. Aiwa panyasi mabuja rikaiti difamire pano ndini wenyu mhanduwe onhau.